Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Mama Magadi. Tibet Magadivo. Tinani nkuse kumba. Kumba kwa right shako. Naiga. Kumushande ku. Inindo pa kubohera. Bohera pacho kwa ne mare ya kwa nyashano. Inindo pa kubohera ku makumbi. Makumbi. Chief wewe ndiye. Makumbi. Chief makumbi. Okay. Taganaka. Zinotongwa ka kubohera ukunyare. Zinotongwa zveshu. Naiga. Nzama bodzipara ere. Aiwa nsati. Ngoenda kumati mambo kambodzi mombe mbiri. Aiwa nsati. Naiga. Aiwa tinotenda baba. Muri nyaka kula sei. Ndine vana vashanu. Iye mukomana wokutanga ndiye tina shosho ndodangwa. Ndakamubereka muna 2000 musi wa 27 December. Ndiyo first born. Last born akula sei. Last born ane 8 years ndiwa 2017. Mukomana zvekare. Anonzi Nyasha. Ndinakomana ngani? Ndinakomana vatatu. Marora vatatu. Nevakosha vaviri. Aiwa tinotenda. Ndakambonzwa vamwe vachichanzi kuona waita vana vakomana automatically unotonzi muroyi. Kuti varoora vanotonga vachiti mai vako vanoroa. Zvinowanikwa. Naiga. Aiwa ndizvozvo. Kuseka zvedu kana panhamo chaipo vana vamboita. Aiwa vanotoseka. Vanotomboseka. Nekuti nhamo ndokuti totifadze. Ndira kunzwa mama takaona matitsvaga ngati ndine dambudziko rakandiwirawo pamba pangu vana vangu vashanu ava mumwe chete handisi kumuona. Zvakafamba sei tizoti nasuno tinasha hatisi kumuona? Ndikati mwana wayo ndaigara naye achitoshanda kuABB kambani yeStroop. Saka achishanda ikoko ataitombogara chitaitu zvimajokisi mumba achoti totogara mwedzi kumaina choti aini kumaini ndakakuvenga ndichoti ini kumaini ndakakuvenga achoti mwakavengereko kumaini momusinga tapo kumaini ndakakuvenga kunoitwa zvese zvese vanhu vanobayira nemapanga vamwe vanodhirikirwa nemugodhi vamwe vanorovana kana gori radii rabatwa kunongoitwa zvakawanda wanda zvikanzi mubva atosika mubva toti saka tatozogara mubva azotaura futi nyaya iyi zvikanzi muri kuvenga zvenyu kumaini gori ramuchazondishaya mukanzi ndaenda kumaini muchakwira BP kaseka vana mbuya ari nashi anogara achinditi mbuya ari nashi. Saka zvadaro ndibva ndatomuti aini ngoenda zvakwasi nemwoyo wangu unenge usingadi. Saka takatogara ndobva ndamboenda kumazoe kwaina baba wacho vaishandira kwaUnicape. Ndobva tadzoka kumazoe ndobva baba wacho vatozoteera. Kusuwa baba wacho vakatouya chiri chitatu haana kutombotaura navo. China makusena achibva abuda achienda kubasa. Abuda achienda kubasa isakatobika chikafu ndobva tadya ndobva tanorara semazuva ese. Ndobva makuseni vasikana vatomboka achienda kubasa kuchikoro. Ndobva ndatoti bosadza riri muovheni mwana haana kudya sadza ndofunga akabva adya kubasa. Nekuti mamazuva anosombo ndabva ndadya kupi kubasa. Saka ndatarisa muovheni muya ndakatotora sadza ndabva ndaridzisa kuti aregedzai ndiritike zvangu ini. Ndobva ndatodya sadza. Saka ndakaita unhu ngoenda kuchechi. Ndobva ndatogara pamba. Ndobva kwazouya vanhu vaiva ndobva ndatoenda navo kumasango ndobva tadzoka kumasango. Ndobva tasvika pamba. Muzuva rakunovira mwana wangu ari namba 3 musikana anonzi Beloved. Ndobva ati mama ndikukumbirawo foni yenyu kana ine mari. Ndikati kwakanaka here zvikanzi ndikati uri kudei zvikanzi mukoma tina shavana kuuya kumba nezuro muri kuzviziva here. Ndikati kosei usina kutaura kuti mukoma tina shavana kuuya kupi kumba. Saka akabva ati ndakasvika ngano. Saka ndakatomupa foni ubva afona kune kubasa kwacho andone dzimwe namba dzaitwe nedzimwe namba dzavo. Afona kune kubasa kuya kubasa wakangoti mukoma takapedza kutaura naye kumakota 25 asi vakapiwa mari dzetransport allowance nefood allowance pay vanga vasati vadi vapiwa. Ndobva ndatoora ndobva ndazofonera mumwe anonzi vaMuzamwezi ndovakamutsvagira basa iroro ihanzvadzi yangu. Saka tafonera vaMuzamwezi vaya vakabva vanditi havakomana vanenge vachiri kumbodya mari vakapiwa tumari vanzi vakapiwa tumari handina kuzova hangu tui mari. Saka ndakati kuda kuti kudaro asati ambozviita since paapiwa peyani yake zvokuti anoraradi asipo pamba anganonoke kuuya sachidi achiuya. Saka takaramba tongotsvaga kusvika tatsvagawo kubasa kwacho mwacho kubva azonditi isuko takapedza kutaura naye musi wacho wechina iwoyo kana wandisingakanga zinenge wanga uri musi wa14 kana kuti 16. Kubva ipapo takaramba tongotsvagawo mwana tikanzwa kuti kune kwawanikwa vanhu vakapondwa vakarasirwa ikoko kana kuti kune vanhu vakadhambiwa kwakati taienda kumamoshari kwese takatsvaga muzvipatara mese takanotsvaga
kumapurisa tikaenda vakangoti tinozodawo report after 24 hours ati after 24 hours ye takaenda tikanopa report vakangoti imbomirai makadaro nanhasi tikatonikira mapapers maphotos ake kunzi missing person vakanamirawo munzvimbo dzavakanamira asi hatina kana results yatakazombodi yatakazombowana for tamborambawo tichifamba kune vanobatsirawo vanhu vemweya vai zvese asi hatina kana results yatakawana kusvika ndazopiwawo namba nasisi vangu wekumarondo vakati imboendaiwo kusocial media munotaura nhau yenyu munzwa kuti zvakamira sei. Asi chiri kundinetsa mwana wangu asati abuda mumba ndakarota ndichipiwa $1 nemunhu wekuziva wokama wana baba wacho. Ndapiwa $1 riye rakabhururuka nemhepo. Rabhururuka nemhepo ndirere ndakarimhanyira. Ndakuda kuti ndinosvika pariri rakasumuka futi nobva raenda nemhepo. Saka ndakangoti asi mari yanga yakashereketerwa ndozvandakakwanisa kutaura kuti ndiri kuhope kweho ndichibva ndatopatika nobva ndamuka nobva ndanamata. Marota hopedzi makwanisa kutaurira baba vemwana kuti ndoudza kana ndakavaudza vakati hapana zvavakambotaura. Njonzo ndisingataure masita kuti hama yacho ndiyani kana kuti chii ndokama wenyu nemunhu wanga wakamira sei kana kuti wakatomira sei nehama yenyu yamakarota ihanzvadzi yemurema. Okay, ndinoda kunzwa ukama wenyu kuti munoyanana zvakadii. Hatinyatsoyanana. Kubva patanga nyaya dzemwana here kana kuti magariro kubva kumashure uku pane zvakaitika zvakaita kuti titadze kunyatsoyanana. ndova ndachida kunyatsonzwisisa ipapo kuti dzingava dziri hope here kana kuti vanhu vagara sevanhu vasiri kuyanana zvinogona kubva zvakubatanawo ipapo. Amene pamwe tongoti ihope here kuwa tingapuhwi munhu asi tongoti chi ihope. Saka kutozongoona kuti zvichazofambawo sei kuti tingati ihope pamwe ihope. ndokunzwa ndazva muchitsanangura muchiti kwamakafamba maitozonzi mwana ariko ndokunzwa tsanangudzo dzanga dzakamira sei maifamba panhu pakaita sei kuchivanhu here maifamba nevemachechi ana papa here maifamba kuna namadzibaba here. Ini ndonamata masowe. Saka pamwe pacho ndakatomboenda ndinoenda kumasowe pamwe pacho ndaitokwa ndangonzwaonzi kune anobatsira ndaenda kuzhinji kwandaenda ndekwemweya kwandakazombotiendekwa kwakasangana mapostori nevanhu vechivanhu mugomo remurudzi ndobva ndaendawo kwakune vanonzi sekurugora vakangonoti mwana ariko ndobva watoyene mbatya yake pimbosara mugomo kwe7 days zvichikwa takaenda naye kanosora mugomo kwe7 days takuzodzokera kuti vachinopendera dare sekurugora vaya takanzwa kuti vaita matata vane vakatora mudzimai fuchi vasina havana kunge vanoroora mudzimai kana kuti tikati vakaita kunonzi kusvibisa kutani. Saka takazongoendawo nana madzimai vatanga tinawo ndobva vangoitawo zvavakaita mubako manga masiwa mbatya ndobva yadzoka kupi ndobva ndadzoka nembatya kumba. Saka ipapo ndopandakazorota zvinzi mwana ari kumarondera ndatorota dziri hope. Saka ndabva kurota dziri hope chinzi mwana ari kumarondera ndakabva ndafonera mwana tete hanzvadzi yemurume mwana womukoma wate zvaraumba vakati ndataura nemunin'ina wangu anditi zvoni tina chaakafona nedzimwe nhamba akafonera muzukuru mwana waiwo tete akavati zvoni muri kupi ndofamba sei kuda kusvika kwauri. Saka asi akafonera nedzimwe nhamba anzi asi akati mama wangu nababa musavaudzi ari kuti haminoka kusayanana kavari kuti rani nababa wake ndobva vatonditi sezvandirwadza kuti munhu anoziva kune mwana asi atadza kudi kutaura. Saka baba wacho akazoenda kune muzukuru iyeye manje apa munana June hako mukomana hana kusvika ikoko asi tatangonzwawo nyaya yakadi yakamira sekudaro. ndakunzwisisa ukama hwenyu vabereki nemwanakomana wanga wakamira sei. ndikunzwa muchiti paaitotaura nemuzukuru nditete vatsanangura kuti tiri kuita kakunesana nababa. ndakunzwa ukama hwenyu nemwana vabereki wanga wakamira sei kuti mwana azongotatarika pamba ozotsvaga nhamba dzedzimwe hama asingatange kutaura nevabereki vake kuti ndiri pakati. Unokuza zvinoita mukuberekawo indotoona sekuti inenge mhepo nekuti izvo zvakaita ndezvekudai so mwana uyu mungoziva mafoni aye zvino zvaane maearphones ndichitondera muna 2020 zisingakanganisi mwana akabva kubasa kwake nobva apinda mumba nobva agara akaisa maearphones ake munzeve
saka takazomudedza tatobika chikafu kuti ichi chikafu baba wacho wanga wayabva wagara mudaini saka mwana akanosvika kuzununguswa nehanzvadzi yake kuti tabika icho mutore chikafu saka mwana achisvika achiti manheru teti vakabva kuti wanga uri mumba umu usinganditi manheru wakutozvikudza panapa saka kuzvikudza kwava kuita mva watuka mwana ende vakatomutuka mashoko ezvinyadzi ofuchi hanzvadzi yavo yavemo haina kukwanisa kuti itsure mwana hanzvadzi kuti mashoko wauri kutaurira mwana mukomana akura ane 20 years haiti vakazongoti hanzvadzi yavo yabuda kubva usara kunditi nhai mamoyo saka uchaita sei nemwana zvaadzingwa pano pamanoti baba wacho vakabva vamukatira $5 wakati wakura chienda unodi unoloja zvadaro izvozvo ndakangoti haini ndakabereka mwana ndichaona ndidi ndoita sei nemwana nekuti ndanditausoti mimi tete ndimuchatsiura hanzvadzi yenyu nokuti mwana anga ari mumba yake mune imwe rumu ende haitooneke kuti mwana mune munhu apinda mumba kana usina kundira ende akaisa mainfluence saka mwana ndakazomutora mwana muendesa kumba kwomunin'i wangu nobva ambonogarawo iko kumba kwomunin'i wangu nobva amboshanda nobva azobva kumba kwomunin'ina wangu nobva amboya nobva ndagara naye vamuti ngawe agara kudaro takazoita kakunetsana nababa wacho vatora girlfriend nobva vaisa panext door baba wacho nobva vandirova ini zvavaita vandikuwadza muri kutoona apa ndotori nemaki 2021 padama panotori nemaki vandikuvadza kudaro baba rova vakabva vatizi vakabva mwana auya nobva anetsana nababa wacho nobva vafilita nepaper spray nobva vati handidi kumuona pamba ngaabve pamba mwana nobva abva nobva anogara nagogo vangu kusiye kuzengeza kukwaziko nobva atombogara agara ikoko mwana nobva azoti sinzi nda kushanda nditsvagirawo pekugara zvechokwadi akashanda nobva atamutsvagira pekugara nobva agara zvinoitawo sezvine mhepo mwana akabva angomiswa futi basa riya zvisina notice mwana amiswa basa riya nobva ndanomuti kuti ndikurambe ndikubhadharire hendi kwauri kugara zvangofanira kuti kumba wakuya uchidya chikafu baba wako zvavati aiwa vana kana munhu akatadzirana munodzokedzana uya ugare kumba mwana akabva auya kumba nobva tagara nemwana uyo tagara nemwana uyo bva adzokera futi pabasa pake paishanda paya akashanda pabasa zvichokwa tingati basa akamiswa muna mashi nobva atanga kushanda basa muna pera achazoti utanga kuapril akatanga kushanda muapril namay juni ndo watabva tamushaya asitati akugara naye pamba achakutogara naye pamba zvakatonaka saka ndisizoziva kuti chii chakazoitika asi iye akatanga kungoita mamodzi nekuti akamboya kwereta mari kune vamwe amai $30 mai vai vakakweta mari zvatisingazivisisu vobva vazoya vakuchiita akaonetsana nemwana ndobva ndakati nani ndakakwanisa kukubhadharirai mari nekuti mwana uyu ndakamubhadharira akapiwa mari nemukwasha yekubhadhara rendi akapiwa mari ndikamupa mari $10 ati ndonomubhadhara rendi mari yacho rendi akaitora akaidya ofuchi chikafu taivashora kupi kumba achidya saka zvadaro izvozvo ndakabva ndati aina ndingakwanisa kuti ndibhadhare mari zvaari kudzokera kubasa kana adzokera kubasa first pay yake anopa mari yenyu saka zvisho akatora mari nobva apa mari yavo nobva akwereta vamwe mai panext nobva akuda kuvapa mari times 2 naiwe unosvikepo uchiti munhu wese wakwereta mari pasina 2-3 weeks wakumudzosera yadouble yangiri yakutanga chimbadzo saka unofa uchingoshandira unhu sina chaunoti chaunobudisa pai muupenyu hwako takanzwisisana zvakanaka ndobva ndakambozomutsiura nyaya yekunyenga vanhu vakuru vasikana vahombe kwaari achinyepa kuti iye ndi197 ndobva ndatomutsiura kuti unozviitirei ndobva atoti muchatozozvitsvagira vakadzi ndini ndobva ndakuti alright kuona ndichikutsiura futi kubva ndasi handisini ndobva ndangonyararawo saka kubva ipapo tasingachatutukani kana kutaudza tatangotaudzawo zvimwe dziyo zvekutaura sabai nemwana asi ndoona sekuti ini kumutsiura kwandakaita kuti zvauri kuti hazviiti pamwe ndo zvakamugumbura here handizivi kuti azobuda munhu achingozvoenda asina kuti kuoneka nokuti pamwe pachaitoya kutidza kuti vanhu maswera sei kana mamuka sei kana ndakubuda ndotomuti nezviri kuitika mumigwagwa parito maaccident pamwe unondisiya usina kuti mamuka sei pamwe ndiri kurwara wozozwa kuti mai vakuchitungisa kuti mai vashaya zvemazuva hazvisi kuzwisika zvingoitika saka ndaedza kuda kumukanzila kuti semwana wandakabereka pamwe anondidiwa anondinzwawo ndofunga ndizvozvo zvandingati ndiwo matambudziko andakandisangana naye paari iwacho mazuva ano chete vane vakomana kana vanasikana vangofanana nenhau yekutora zvinodhaka izvi tingati tinashakanga ari mwana wekuti akanga akutora zvinodhaka here
ndokunzwa unhu hwaakanga akuratidza ende ndozvaangagara akaita here kumashure uku kana kuti zvakazomutanga musingazivi kuti zvatanga sei? Aiwa, musikanzwa kuve nayo zvake hatingarambi mwana mukomana semwana aitawo musikanzwa hatingarambi zvinodhaka zvingati handingamurambiri asi zvaive zveapo nepapi neapo ende achitotirika mwadoro racho unondwarisa saka kusazoziva nezvaakungoitikawo vana vatabereka ma2000 yakuti haungamurambiri. Takatarisa sembereki ndazwa muchiti neunhu hwaakanga akuita pane pamakambosvika pakuenda kuhama dzake sezvo ndazwa muchiti nababa ukama hwavo hwakanga uri hwekuti vanongodzingana umbodzoka umboti mwana wangu asi huri ukama husina kunyatsoti svikiti pakati pemwana komana nababa. Makamboenda iri kuhama ndazwa muchiti tete vakanga varipo asi hapana zvakukwanisa kuita. Pane iri pamakamboendawo kune dzimwe hama kwavana bamukuru vanga vana mbuya vemumhuri zvinoitika ndezvekuti unochitoona kuti vanhu avanyadai zvikadai ukavaudza kuti izvadai mwana ekisheni anokudi yanokupindura kuti zvakamira sei nekuti anenge achiti baba vacho vadi varipo. Vamwe takaenda vakatipawo maadvice vakati ndai mbonobatsirwa kwakati ndai mbonodai kwakati ndakaenda zvechokwadi vakanotipawo maadvice kwakawanda kwandakatodi kuna bamunini mwana womunini nakomukoma wamwene wangu akatotipa advice vakatoti direct kuna vamwe madzibaba kwatakaendawo vakangonotsanangurawo zvavakatsanangurawo asi vanhu vese takatovazivisa takatoisa nepamagroup kunhingiri kuti mwana haasi kudi haasi kuonekwa. Vakazongofona akataura ndinaye mukomana pamazuva eini pamaini yamai Mugabe kubvawo ipapo haana communication neni wandakazonzwa achiti aitaura naye ndiye mwana wasisi vangu anonzi Beauty. Saka aitotiwo ndaane nguva nekuti akazomubvunzisa akati vana mama vavo sikuzvisa andikati kuti kosei uchiita zvinhu zvakadaro usingaudzi vana mama kuti ndozvandidi ndokwandiri. Saka munozomboedza here kufonera nhamba dzanga dzakufonerai dzekumazuva idzi vachiti awa mukomana tinaye kuno sevabereka munozombokwanisa? Ndakaedza kufona ndafona kudaro vakati ndichakufonerai vaona kuzondifonera ndobva ndazofona futi ndobva kuti ndichakufonerai vaona kuzondifona kubva ndazofona yanga isingachatoiti. Saka ipapo ndazwa muchiti mwana wasisi wangu Beauty ndiye akazombokwanisa kutaura naye. Paakataura naye akatsanangurira kuti ari papi chaipo chaipo pamaini? Anzi akangondiri kumaini mazuva asi ava vakafona ava ndafona nekuti nhamba dzangu anenge akazofuwadha kune dzimwe nhamba zvokuti ndikatofona dzinonzi your call has been forwarded to another number. Saka nhamba idzodzo ndo dzakazondifonera akangoti muri sei vakomana tisinawo pamazuva eini pamai Mugaba ndozvavakangonditaurirawo. Ndobva ndazomboedza kuvafonera ndida kuti ndinzwisise kuti vari nechepapi chaipo ndikatombofona ndine hope dzandanga ndarota ndida kuti ndivaudze havana kuzondidaira kusvikawo pari zvino. Nhamba dziyedzi dzakazosarawo mukafoni kakandiwa mubhaketi ranga rine mvura nemwana kakashandiswa nemwana wangu musikana ndobva kakandiwa mubhaketi saka kafoni kai kabva kadzima zvekutaura kuti kuti aone. Baba havanambokwanisa here kuti aiwarika ndiende panzvimbo ndinoona pamazuva eini pacho kumamaini ikoko kuti zvakakuti sekuti ukasvikawo panzvimbo unogona kubvunza kuti ndikutsvagawo maini iri pakati nekuti ungozoti kumazuva eyo ndifunga maini inozikanwa ndiyoyi yafoma first lady amai Mugabe. Ndofunga mukasvikawo mukangobvunza ukomana unogona kukubatsirai. Hapana here uzomboita urongwa ihwoyo kuti aiwarika tiende tinoona kuti shuwa mwanakomana aripo here kana kuti sevamberi makazomboti sezvo foni yaramba rega timire tione pamwe vachazofona zvakare? Hapana akamboenda nekuti ndakangotaura kuti kana aripo achauya. Ndobva wazotonditi pane mazita anzi aonekwa vanhu vakasungwa anzoida kucrossa border reMozambique but painzi tinacho ari kudairwa ari kunzi ane 35 years ndikati akati ane 35 years haadi hazvisiri. Saka mwana wenzodzi yangu ndiye akanga atonditi tete nditsvagirei mari ndimboendapo. Saka ndandine urongwa hwekuti ndimbomutsvagira mari yacho ambonotendera pamazuva eini pacho pamaini yamai Mugabe. Baba vari kuti chii? Havana zvavakambotaura nezuro patakatova tini ndafunga kudai kuenda kune vanhu tagobva ikusenda vakatonditi maoko angu inini akachena ichaenda kuti chokwadi chibudewo pachena. Asi mukufambidzana here panyaya dzekubatsira kutsvaga mwana? Tiri kufambidzana.
pavana vese vashanu vamene aunganzwa amatambudziko amusangana nawo pamusoro patinachi vamwe 4 ava zvakamira sei? Umwe wacho musikana anga ari mumba akazodzoka nemurume wacho vachinesana ambono mudhamba kumusha amusiya asina mari yetransport yekudzokesa saka ndangomutorawo asi kumutora wacho kwandakaita pane mashoko akandibata akataurwa nemukoma wamwene wangu kumashure kwakanditi zvona wakarodza mwana wako ukasandudza pane zvichaitika tokuona kuti kana zvaitika uchaudzana ndezveshuwa achibva kutaura mashoko ayo hapana mbotora nguva mwana akabva atanga kungodi kungosangana nematambudziko mumereji yake kusvika tazokuti inini ndii yako dzokakumba mukoma wamai ndamai mukoma wamwene mukoma wamwene vangu inini ndira kunzwisisa ipapo mama ndazvamusanangura kuti pane mashoko akataura kuti warodza mwana wako ndira kunzwisisa kuti murume wenyu makamuzivisa here mashoko aya? Ndakamuzivisa tikatosvika pakutonetsana akatozonditaura kuti uri kutopuma hama yangu kuti muroyi asi ndakamuonesa ndikati inini kana vachitaura kuti inini ndarodza mwana wangu inini haazi wavo kana womunin'ina wavo mwana wangu inini hama dza vana amai vake ndivana sisi vangu nevana vanzvadzangu ndo vanodya pfuma yake ndo vanofanira kuziva kuti mwana wangu adi arohwa zvazofamba sei chichazoitika saka zvadaro zvese izvozvo akatonditaura pakunetsana ndakazosangana futi nechallenge yekuti mumwe wacho mwana mukomana number 2 kuna tina chemukomana anga akutiza futi pamba achingotiza achidi achienda ndatorota futi dzimwe hope dziri hope chiti pakaita ndakatoti ndifamba saka ndichifamba kuda pakaita nyoka yakaedza kuda kunokwira mumuti yaedza kuda kukwira muti yakabva yatadza kukwira muti uye nobva yadzika nobva yapinda nemumvura mvura yairadzoti yakasviba yairadzoti ichangodira kune imwe mvura yanaka saka ndakati nyoka yapinda nemumvura iyi ikayambuka rwizi obviously ichanobata mwana wangu tikanonzi Kalisto saka nyoka yaifamba chandaiona musoro wayo ndo yanga yakasumudza kudai saka ndakadedza Kalisto yaribva ndidera ndobva ndakasoti ndiri kufamba naKalisto ndichipinda nemunda mamuratidza kuti mamine chimuri wangu uri green asi mvura yairadzoti yangonayo saka zvadaro izvozvo ndakabva ndati chenjerera mwana pane mhepo yasumudzwa idonzi mwana yeye aparari kana kuti atsakatike zvisinganzwisisiki kana kuti angoita musikanzwa inokunetsa ndezvechokwadi takazotaendawo pane rimwe sowe takatoenda naye ndobva angosvika hakwa nevamwe mai vandisingazivi zvikanzi hatina chetakamutadza tatotiregedza itinde pane yeyu asi iwo wakangwarisa uri kutoona mhepo yachitohakwa paya saka zvadaro vakabva vainedza kubvisa zvinhu pana Kalisto vachibvisa pana Kalisto ya nobva ndatoti ndiwani nobva atoti undizivire chichi nobva ndango mhepo yazorodzwa nevamwe madzibaba ukazorodzwa mhepo ya nobva zvangopera zvakadaro saka mwana akazenga kuti akamusikanzwa kuti akatondibira $20 mumba nobva adya $10 nobva azoba futi pondo nobva aba futi pondo kusvika ndazomurova ndakatomutera chikoro mvana nomurova kumba pakazoti $20 ndakashandisa imwe $10 ndakashandisa nobva andipa $10 saka unotoona kuti mamwe matambudziko arusangana nawo dzimwe dzinogona kunge dzitori mhepo dziri kusumudzwa nevanhu nekuti chinondirwadza ndeyekuti inini pavaitaura kuti warodza mwana ukasandudza nemwana wacho akasandombopfisirwa kana tsvakirai kuno mwana anga akangotizira tsvakirai kuno yakatozouya muna December mwana imba yake yakutodi yakutonetsa ai mashoko vanga vatomataura tiri kunhamo kuepweth kunhamo yemwana wemunin'ina wayo murume wangu mwana wakanga ashayika mwana kadiki ndi for 7-8 months ndichitovamhorosa choti ndiri kufarawo nemuguna amwene nehama yemurume wangu vakabva vasvika nditi iwe wakarodza mwana wako ukasandudza pane zvichaitika dakunoti kana zvaitika uchaudzani vandatoti totangira ipapo zvinda kumberi mukazva kuti inini muri amwene ndiri muroora ndichavewo amwenewo hatidi taura namashoko akadaro ende mwana wacho wamuri kudeclare mwana wangu inini asi mwana womunin'ina wenyu wokuti muriti sei arodza mwana sei uyo arodza mwana akasandudza mwana wangu andoriona namai vokuti zvikatonetsa vana sisi vangu ndo vanomira nekuti wana amai zvinhu zvakangondibata nobva ndadii ndataura mashoko anakati murume ndakamuudza akangoti ye munomboita nasei naamai but ndasina chitema nawo kana ndakatova mhosva nditofarawo ndiani ndaamai saka ndofilawo sei kana ndigara musha me vanhu vachinditenderera magaraji akaita seiwai ndonzwawo sei musati masvika panhamo pamangaudzana mashoko ukama hwenyu amwene nemuroora wakamira sei?
tozoti ana amweni nevarora zvagara vamwe vanoti vanonetsana ndogama hwavo ndikidzi nani ini vamwe vangu chaiva vakashayika munhu ndori nefestival nende kushayiwayo itori ne4 years vamweni vangu chaiva mai vemurume wangu vanyakubereka murume wangu chaichaiva vakashaya vakasara mai guru vakatoroorwawo kumusha kwavo kwavakatoroorwawo vasara samai kama hwenyu wakamira sei zvinongowanika mukuroorwa nekuti zvimwe zvacho zvaunochisangana nazvo ndikati pakanyatsotanga vaigara vachitaura kuti murume wako anofarurumbi nekuti haana kudzidza ende kuroorwa musha akachengetwa musha mana sekuru kuroorwa ndikasvika pakavata kuti kuroorwa nemunhu akachengetwa musha mana sekuru ndaisazva kuti idambudziko ende akazviziva akandiudza tiri mukaona nemusikanaramurama nekuti pese pavaiuda kumusha vaitontaura mashoko ivo anondirwadza kuti murume wako anofaririchi ari rombe iye ndikamuudza ndo mashoko andiri kusangana nawo andiri kutaura nawo kodei vachitauraiwo koini vanotaura kuti ndiita sei inini ndiri mutorwa handisi mwana wavo ko vanotaura mashoko akadaro kuti zviita sei saka zvinhu zvaisvika pakundidiwa pakundibata mashoko achitaura saka mufamily mese hapana unokwanisa kutsanangurira kana kuti munokwanisa kufambawo naye kumatambudzo munemusangano ndinotaura kana ndikavataura but vamwe vanongondiudza ndatsvagawo ndichikokwa ndiri mwe anotoondadaiwo vamwe vanouyawo vamwe havadiwo havauye ende paakatangira garaji racho ndingati takatanga kunana 2017 ndopaakanyanya kutanga garaji hameno zvemusha mavo vakangoti ndonamata masuo vakangoti titsvagirawo munhu anotibatsira tinezotsanangurodza tafamba takanzwa zvicho ndakavatsvagira munhu ndasingatomuzivo asi ndakangopiwawo namba dzake nevanhu vandakatombobatsirawo ndobva vandipiwa namba ndobva taenda ndobva kwanobviswa zvinhu kumusha kwakaberekwa mweni wangu saka ndopakabva patanga kutaurwa kunzi inini ndakatora chiprofita chiri pandiri ndikachisa musha kwanyamunda ndopakangotangira magaraji acho api iwayo but inini handina chandakaita handina muteuro wandakaitira munhu handina chandakaitira munhu vamadzi vana vehanzvadzi vavo nevana vavo ndovakatoita nemuprofita nehanzvadzi yavo ndiyo yakaita nemuprofita pakanoitwa zvakanodiwo zvakanoitwa zvakanobviswa zvakanobviswa zvabviswa vakaramba nezvimwe saka handizozivo zvakazoitika kumberi ndozomutsanangura muchiti chiprofita mune chiprofita ndobatsira vanhu okay saka zvakanaka izvi ndaunzwa kuti imimiwo chiprofita chinyi chakauyawo sei wozi vamwe vanoti ini ndakakorota ndibva ndatotanga kubatsira vanhu imimi zvenyu zvakafambawo sei inini ndokati ndichitanga kubva ndiri mwana ndiri mudiki mamune makore mangani ndingati kubva ndakunyatsoziva kumagrade 5-6 ndaiga toudza baba wangu kuti ndiri kurota varume vaviri asi varume vari kuya neheti dziya dzechivanhu dziya yengundu dzedzi vachida kundipfekedza musoro mavo asi vari kunditora vandibata ruoko vakati uyu akandibata ruoko uyu akandibata uko vofamba neni asi vafamba neni ndikuzovabvunza kuti kosei mimi mandipfekedza heti ini ndiri mwana musikana ine ndiri mwana welastborn ine ndiri padhuze dhuze futi nelastborn vaingoti ndiwo ataona kuti iwe wakuzoitira vamwe vanhu mutsiva saka ndainamata kumethodist ndakazotanga kuroteswa nekuratidzwa zvinenge zvichiitika mumusha totoudza vanhu kuti ndarota zvichinzi ningi ari kufa kana akatasasima kunamata ko ndarota zvinzi musha menyu mune chiga cherufu indazvirota zvinhu zviya zvaitoitika saizvozvo kusvika ndazotanga kutauriswa nendimi ndiri kuchechi kumethodist kuma 1996 96 97 98 ndobva ndazoendawo pane imwe chechi ndobva ndaprofitwa ikwamugoni zvikanzi mwana uyu uri kumenisa kuchechi isiriyo tiri kumuroona ari mumvura ijorodha vanhu saka zvosvika ndakabva ndabuda chechi yekwamethodist 99 ndobva ndatanga kuenda kumasowe ndakatanga kunamatira pamasowe kuchituza kunonzi baba Peter tamadzibaba Peter ndopa ndakatanga kunamatira ipapo zvaitoitika ndichitopiwa zvitoitika uchiona kuti izvi zvaitika kusvikira pari nhasi unotoona kuti izvi zvandatopiwa zvinotoitika zvandapiwa zvinoitika saka ndobva ndangorabawo ndakangoshinga pakunamata saka padaro iye wacho ndakatozomurota achiita sekuti ari munzvimbo yemazuva kuti ndikatoenda kunzi ndiende nedirection yenzvimbo yandakarota iyoyo ndogona kutoenda ndikanosvika pandakarota ndakarota chitokwidza gomo racho remazuva remaini iroro asi maini yaanga ari yangaratidza kuti iri kusaidi kurudyi kwangu asi vairatidza kuti vakatorara ipapo zvekuratidza kuti vanenge vamborara zvekuzorora zvizvi ndo maruturotera ndakatoitawo manje
zvechiprofita kana zvechipostori hazvina kukanganisa here pakukura kwenyu chikoro neupenyu hwenyu social life apa muda kuti muna matire vanhu muda kuti mudi hazvina kukanganisa here zvakazonyanya kutoitika ndapedza chikoro ndapedza chikoro 1998 pazvonyanya kuitika ndakandapedza chikoro so hazvina kukanganisa here panhau dzewanamini mumarriage zvinonetsa munhu uchiti uda bhebhi robva rakudza kuti inini ndinooneswa vakomana vanhu vataramuka gandira kunza kuti marriage manyo magara chitomosangana nemamatambudziko ekuti unochiona kuti pamwe kune kurwiswa kunenge kurivo asi uchingososimbawo pakuti pakufugama wachinamara zvokuti ukatoendawo pamuprofita weida unobatsirwa kato vanototanga kuti kubvudza kuti uri mufirst marriage here kana kuti marriage ichipita kana kuti yechitatu wototaura kuti handiri mufirst marriage vanotokutaura kuti wakasimba pakunamata dei usina kusimba kunamata ungadai wakadi wakabuda mumarriage kune kurwiswa kuone shoro kuti aiwa apa ndiri kurwiswa but vari kunizama zviri kurambawo asi zvidai nekuti kweduwo zvinenge zvidiwa zviriko kwandakaberekwa ndochino kuti dziriko hondo aiwa ndizvozvo pane here pamunoti toziva kuti basa renyu iri ibasa rakaoma rekushandira Mwari pane here pamunoti ndakambosvika pakuti naye Mwari ko ndadi hangu ngiro ziri pandiri yandisi hayo zvichida nematambudziko amunenge musangana nawo mukati mekubatsirana nevanhu bozvakanonetsa chokwadi matambudziko unosangana nawo akatorema even mumba chanewaugere nayo unotosangana nemawo matambudziko kuti unofota dei ndambozvisiya izvi kunyanya pandakashayiwa mwana ndakasvika pakutozvitongesa ndakati nini Mwari ndokunamatai makomo ndinokwira anotoera anotyisa last time ndanga ndiri kumanhisi chaimo unotyisa mugombo rinotyisa nekuti ukasvika unoona kunonzi kuteswa nemago nenyuchi nei handiri muwasiya handina chandakasangana nacho chekuti chingati chakandafekta chakandivhiringa kuti chakati handina kuera kuti handina mati asi unochinoona kuti nzvimbo dzinoera dzaiza vanondituma ndosvika ndichitonobata basa ravo chotoita zvavanenge vandituma posei miedzo yacho isingazoperi mukurarama kwandinenge ndichiita hama dzawakaberekwa nadzo dzinokusanganisa nemiedzo hama dzawakaroorwa dzinokusanganisa nemiedzo uve munharaunda unosangana nemiedzo saka ndosvika pakubatikana nazvo ndoda kunzwa munharaunda vanhu vari kuzvigamuchira sei nedambudziko ramakasangana naro kana nematambudziko amaisangana nawo pamwana ungava kukwereta ungava kudanana nevanhu vakuru kwamataura ungava kuita zvimwe zvinhu zvekuti zvinogona kushoresa imi pachitendero chenyu semudzimai so vanoti mwana wamadzimai kawe mamukangamwa here ndimadzimai kava nemwana uyu zvokuti zvinogona kudzosera zvakare kumashure da kunzwa nharaunda kuti kugamuchira sei mwaitozongokudzwa kuti aiwa zvinowanikwa zvinowadza kuti basa ramunenge muchitakura rinenge riri rakakura saka munenge muchirwiswa nekuti aizototi pamwe ndinotoona kuti inenge mhepo nditomugara kuti aitozoti radaro kuti umwana toenda kunotsvaga vanhu vanomubatsira pamwe pacho toti kuti mama sorry handizivi kuti zvangoitika chii changoitika saka unoitwa kuti adzimwe dzinenge dziri mhepo dzekuti vanenge vachitorwiswa zviri pauri izvozvo takatarisa mukati mefamily kwenyu kwamaberekwa imini ndoda kunzwa kuti muri kubatirana zvakadii kana kuti ukamba hwenyu padambudziko iri ukamira sei toziva kuti vanhu pavanotanga kusangana nematambudziko ndopaunoziva kuti Eliza isi hama yangu chaichaiyo ndomunobuda mashoko akaona aiwa zvionerei asikana aiwa zviitirei zvionerei dakunzwa kuti imimi kwamakaberekwa veukama wavari kuitora sei ndakati vana sisi vangu vadaberekwa navo nekuti mumba medu isusu takaberekwa tiri 6 tasara tiri 4 2 akashaya aiwa tibatirana mwato mwanya waunoti wazingatina matai ndaendawo kwakati ndapiwa zvakati ndaendawo kwakati ndapiwa zvakati ndaendawo kwakati ndapiwa zvakati ndaendawo kwakati ndanzi zvakati aiwa tiri kubatsirana veikwa ndakaberekwa naomba mamai vangu chaivo ndiri kushora tiri kubatsirana iko zvino mangwana vamuchiti muri pachitendero rubatsiro rwamungade imini tingati muri kuda kuvanhu vakaita sei ini ndangoda cherwa munondiendesa kwamunozwa kuti
kwazvinonobuda kana dai anoisa pagirazi kuti ndione kune mwana wangu kana zviri kuitikawo mumusha mandakaberekwa kana zviri ari kuzvikonzeresa kana paine mhepo dziripo ndakungoda pese panondizita kuti ndizive kuti mwana wangu ndamuwana pakati. Manje gemenzi zvinozofamba sei? Zvinozobatana here chivanhu? Ndinenge ndauraya munhu here? Ine handina munhu wandauraya. Handina munhu wandauraya. Kuona ndakusvika pakudai handina munhu wandauraya ende kwandiri kuenda handifungi kuti kunonzi kunourayiwa munhu kana kuri kunorombeswa. Chandiri kuda kungoti ndizive pane mwana wangu kana paine zviri kuitika vanhu zvakaitwa tozviona tozivawo. Kana vari vemumusha mangu kana zviri zvekumusha kwangu kana zviri zvekupiwo tozvidiwo tozvionawo. Kana paine zvinodawo kuitwa pamwe nekuti vamwe vanoti kana muine mhepo pamwe dzinonogarawo mwana womukwacha kana dzinoti tongozvidiwo tozvionerawo papi ipapo. Ndo zvatiri kuda. Nekuti chandiri kuda ndechekuti munhu anondibudiritsira pajekere kuti aiwa zvamuri kuchema chiuye muone ichi neichi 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 neichi. Ndo zvandakuda. Aiwa, ndizvozvo ndatoti ndibvunze mubvunzo nekuti vazhinji vanobva vazoti inini ndanga ndisingade kubatsirwa uku nekuti ndinoenda kuchechi ndazonamata ndazodii. Saka ndati ndibvunza kuti munozosununguka here mama toti nhasi ndevechivanhu vataiwa mama ngavauye. Gemenzi munozoturika here? Mudzimu naMwari hazvinambosiyana zvakangofanana. Kuchipostori kwacho ukaenda kuchipostori zvekuprofita nemudzimu nezvekuprofita nemuprofita zvakangodi zvakangofanana. Aiwa, tinotenda mama nekuya kwamaita. Tine chivimbo chekuti kana paina vakukuonai panguva dzino vangava vechivanhu, vangava vemapostori, vangava vana papa vanongokwanisa kupedza dambudziko iri, vanokubatai toona kuti dambudziko chokwadi chaita sei taziva pane mwana. Kana iye mwanawo ari kwaariko kwachiona chirongwa chinochi, tinomukurudzira kuti ambosiya kunetsana kana kuti kusawirirana kwaaita nevabereki kana kuti nedzimwe hama, ombofesa reality, omboya paground, ombofona kana kunamai kuti aiwa ndiri mupenyu musanetseka henyu. Anogona kusauya hake kumba asi akangokuudzai kuti ndiri mupenyu ndiri kwakati, zvichida mwoyo wenyu unogona kuita sei? Unonyevenuka. Tombonzwaka kuti hanzi vabereki vanobva vati nyange mwana akaenda joni nyange akasafona hake asi akangoya one day zvinhu zvake zvinogona kubva zvaita sei? Zvatotambanuka. Ichokwadi. Nekuti ndiwo Mwari wekutanga. Ndosandiri kutaura kuti tingati Mwari hapana munhu akazombona Mwari achikwira kudenga nekudzika. Chibhaibheri chinotikudza baba namai vako kuti mazuva kwako kudzira kunyika. Idawo kwako sekuzvida kwaunodi kwaunozviita. Tinotosangana nazvo tichitoriverengawo bhaibheri iroro. Saka mubereki akakunyunyutira ndozvoti hazvina chinodi chinobuda. Akagara achisvima musodzi hakuna chaunodi chaunobudisa muupenyu. Ini handisi kumusvimira musodzi asi chandiri kuda ndechekuti ndingozivawo kuti mwana wangu ari apa chete chete. Ndikangotaurawo naye kuti uri sei wadiwo zviri right muupenyu. Nyika yakatooma tozvizoti yakaomera munhu wese. Hapana ari kuwana. Hapana ari kuwana. Chawaona ichocho akawanawo kurarama indi kwaonawo kurarama. Zvinhu zvinondidiwa zvinondifadza. Ndikazivawo kuti ari apa iye achizotiwo mai vangu varipo. Zvinhu zvinodi zvinofadza. Nekuti izvo zvinoitika mumugodi pamwe anogona kuti vamwe vanochekeresa munhu kuti vaite mari nemunhu iyeye. Hauzvizive izvozvo. Zvozobuda pamwe mheno atoo makore kuti nyika yacho yakutyisa yakurema. Saka chandingoda kuti ndizive kuti ari pakati. Angozviwo mama ndiri pakati. Haudziva ati unofunga kuti hai kumana. Saka nyika iri kunditi kudii shuwa ndakagara mwana ndisiri kutoziva kwaari. Vari kuti mai ava dzakatokwana here. Ndonyaya kufungisisa. Tinodzamira. Kuti kwaari ikoko kunotadza kuti mai makadi yenyu. Chete chete. Ndinofungisisa ndodzamira. Kana chikafu chacho ndinogona kuchitenga chotongosara chakada chotongoraswa. Because hapana patisina kufamba nevana vangu. Naye baba wacho takafamba. Kudai mukatadzirana muri hamana hama muri baba nemwana muri mai nemwana. Asi munodzokedzana nekuti ukama wakadi wakakosha. Aiwa, ndizvozvo vakuru vanobva vati ukama ugezwe nesipo setsvina neichokwadi. Ndinoda kuti mupe mashoko mama panguva ino kune vamwe vabereki vane vamwe vana sekutaura kwamaita kuti kungotsura mwana mazuva ano
mwana anogona kutobva aenda zvekuti amukwanisi kuita sei kumwana. Kune vamwe vana zvakare vekuti akatsurwa nemubereki nokuti kukura kwataita taiziva kuti mwana ndiwe dunhu rese, mwana ndiwe nzvimbo yese, kana tiri kwamakoni mwana ndiwe makoni wese, kana tiri kuzengeza mwana ndiwe kuzengeza chete. Iko zvino tiri kuona vamwe vabereki vari kuti kana mwana akatsurwa namai panext door, matsurire mwana wangu, panotomuka zvimoto chaizvo. Kana ivo vana vacho kuti vatsurwewo futi zvakare, vanenge vachiti kuti ine handitsurwe nemunhasiri mubereki wavo. Vakatsurwa zvakare nevabereki vavo vacho, vanobva vangotata pamba zvokuti hakukwanisa kuzoita communication naye. Mashoko amungade kupa kana kuti kusiya muzora nhasi takatasana nevana uye nevabereki vasikuda kutsurwa ndekuti kudi. Ndinongoti dai tiri vamwe tagona kunamata nekuti Mwari ndiye usiku wezvose. Ndotaura ndichiti vana vatabereka kunyanya kuma-2000 zvichienda mberi vakutoda nyasha dzaMwari nekuti ukavatsiura vamwe vacho havatsiuriki. Izvozvo chokwadi tichikura taiziva kuti ukasangana nemukuru akaremerwa unotakura unomubatsira. Ukasangana nemunhu mukuru kwauri kana ari akaizera nababa wako ndibaba wako, kana ainezera namai wako ndimai wako, kana ainezera nemukoma wako unototsiurwa uchitsiurika. Nekuti inini handaizoona chakaipa chinoitirwa nemwana wangu, ndogona kutoona chakaipa chinoitirwa nemwana wangu panext door. Saka ndaiziva kuti mwana ndiwe munhu wese, anofanira kutongokudza munhu wese, mubereki wese, mukuru kwaari wese. Asi vaye zvino taakutoti zvaakudawo Mwari. Tizivi kuti nyika yataakuenda yakaita sei, kuti havachatsiuriki, havachahanzwi. Saka tinongoti kune mubereki wese anoziva kuti ndakabereka nemwana, ngatinamatirei mhuri yedu. Aiwa, tinotenda Tinashe nekuuya kwamaita. Tine chivimbo sekutaura kwamaita kuti vabereki ngavakwanise kunamatira vana vavo. Ndoda kuti zvaakuitika mazuva ano zvakasiyana siyana, kutora zvinodhaka mazuva ano, vangava vasikana chaivo, vakomana. Vasikana vanenge vatowese pane vakomana, hapasina vachaita sei vachadzoreka. Ndifunga ama2K generation iyoyi tinotoda Mwari chaivo, nekuda kuti zvatakuita zvinhu zvakaoma. Aiwa, tinotenda mama. Tichaitawo nezvatinokwanisa kuti mwana tizive kuti ari papi. Toona kuti chiri kunetsa chii pakati pevabereki nemwana. Kungoendawo hake here kwevana musikanzwa. Vana vemazuva ano munhu anongobuda achiti ndinozvitangira upenyu hwangu ndega. Mwana unoti inini zvavabereki handisisini, ndakuzviitira zveupenyu hwangu. Asi sekutaura kwamaita tichaitawo zvatinogona. Asi mubereki wacho unozongobuda. Unozomuda. Tichaitawo zvatinokwanisa tonzwisisa kuti mapurisawo nyaya yacho yakafira papi. Wozozoti kana munhu anzi missing person hauzoshaya. Unofunga tiri kuona pamasocial media vana vari kushayika vaine makore kana 2 asi anozongowanika pedzisero yazvo. Toona kuti Tinashe sei tisiri kukwanisa kuita sei kumuona. Kana kuri mazuva kwacho toona kuti zvofambiswa sei, kuti pangawane here anokwanisa kuti aiwa mukomana ariko ari safe, otaurawo nemi zvichida mwoyo wenyu unonyevenuka, tochinzwa kuti toita sei kubva ipapo. Aiwa, tinotenda mamaita basi. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.